Kana tasi muzwa na mwari kufa mkuruwa Isha wa nurundu Kana tasi muzwa na mwari kufa mkuruwa Isha wa nurundu Daima yoripana Vanga yoripana Vachiwona manawa Akapane kukunda Daima mawaripana Vanga yoripana Vachiwona manawa Akapane to Rising Stars, Nasi Tini Munu Mukuru Mubiuti. Saga Nasi Energy Achoyaka Pizza Stereji. Saga Tino Ramba Tichukupai Saga Ringana Pachirongwa Chedu Rising Stars. Ini Dini Wenyu Asalia Munzara. Nasi Tina Mr. Mary Munu Mubiuti. Ini Nruku Farabazo Andu Budugu Nyebire. Chinga mizia nchironga Mr. Mary. Ah, thank you. Magadi enyu anzwasi. Ndino fara singaiti. Mm. Okay. Saka tuda kuziya ndiani chaizvo anonzi Mr. Mary. Tirokuona iye pama TV, muchitamba, muchiimba, but ndiani Mr. Mary chaizvo. Matthias Mary, muimbi wegospel. Okay. Wenziyo dzechitendero, anoimba nziyo dzechitendero, anoparidza shoko raMwari through music. Bvira ari mudiki kusvikira paasvika iko zvino. Evangelism, teaching, Jesse imomo through music. Ndiye anonzi Matthias Mary. Ndiye Matthias Mary. Saka Matthias Mary akatanga rini kuziva kuti okay ini ndinoda zvekuimba, like I'm passionate about singing and I can sing. Matthias Mary akatanga kuimba kudhara ndichiri mudiki, you know, taenda kuchechi, ma memory verse, praise and worship, kuchikoro tichitopuwa ma prize giving day, but kuzopinda industry music yanga yava 2003, first time ndaka recorda ne group Rains Rock Fages. Ndichiri Gweru, ndichiri best Gweru. The next one ndaka recorda futi ne rimwe Rains Created to Worship. That was 2006. Then 2008 ndopa ndakazo recorda album rinonzi Tinoda Nyasha. Randaka recorda yakunzi Saints of God. Ava Matthias akazvimiririra. 2011 chibva ndarazo recorda rinonzi Anoita Nana. Ranana Favor, Chiposto, Ravimbada Jehovah, ndopa ndakazopinda muindustry zvakazara. Mamasuangu Mariwe, mamasuangu Babawe. Since Maga pinda mu industry, chichakaito timunya tunzwa kuti ndada kupinda mu industry chimba gospel to be specific. Ndakanga ndangogara ndirimo. Okay. Itime yakandoona ndirimo. Nanga zvangononoka but manga muri. Ya, ndakagara ndirimo. Time ndo yakangozouya pandiri. Alright. Saka ndapi ma challenges amaka face like through kubva ku tanga ku record from the onset nekuzo wana mama mafans amana weko zvino ndapi ma challenges amaka face. Ama challenges akawanda. Akawanda ma challenges because number one, even mari dzokurekoda, mari dzokuita ma videos, you know, transport kubva kumba uchienda studio, and also criticism kubva ku family, you know, zvinhu zvisingatarisirwi zvemusic. Vanhu vanochingobelieva kuti ndochicha muri kuita munhu dai anga apesiwa chikoro zvazviri nani. Sa unochiedza nepaunogona napo kuti you are moving direction rako wega, hausi kuenda direction riri kuenda vamwe, because vamwe vari kuti dai wadai. So sometimes you start to lose confidence now. Zvandiri kuita zvine musoro here izvi. But unochinzwa kuti ndine calling iri mandiri, then uzoramba yakakustrengthena. Saka pa iko zvino mane maalbums mangani, masimu mangani?
Ma album iko zvino aripo 8. Tutobuditsa my manje reach 9 maybe na October. Okay. Panowando patori nemweso yenu nzi Norondo. Saka ndo album racho ratotogadzira nonzi Talita Kumi. Richauya end of October or the beginning of October. Yeah. Tinge takaritarisira. And pa ma song enyu ese ndipi yangati munofarira stereki yamakanyatso isa zvese pairi yamunyatso farira. Masong manje anonetsa because haangofana nevana vakazvara. Yeah. Imimi ndimi munozoti munofarira iyo but ndinoisa effort yakapanana pa ma songs ese. You know, kana ndichitoita ndichitoti maybe indo ichava best, maybe indo ichava best. Saka dzese ndinodzisa effort yakafanana. Saka imimi kwandiri inini ndinodzida dzese because ndongoisa effort yakafanana. Imimi ndimi munozoita munozoti ndofarira favor, yo ndofarira ningi, ndo ndofarira ningi. Ndimi makudaro. But pandopinda mustudio ndongoisa effort yakafanana. Se effort yandongoisa kubvira ku first album. We have to dire tenera a ti di unera a ri dire we have to dire tenera iwe si sora gori dire enda ri buda zvinzira zvandirira ndimi mune simba mari pamuno imba muri mu studio ne pamuno zono gadzira ma video kana kuti pamuno imba muri pa stage muchimbira vanhu ipapa munyatsoti munonyatsoisa viko yese action yese and zvakafanana zvino izvozvo zvinofambirana either studio either video either stage because chinotanga kupinda mumunhu I energy yekutoita chinchacho chauri kugadzira ichocho ngaripoti ichuni yauya mauri inotokudza type of energy yauchaseenzesa ipapa. Saka kana ndichitowa mu studio ndeitoza effort zvokuti ukatona ndichirecorda ndichito jamba ndichinakirwa zvakare. Okay. Ukandoona kuti ndaku video ndinotesa energy yakawandisa kutopfuura maybe pa stage. Okay. But pa stage the difference ndekuti tava nevanhu. You know, vanhu vanoti controller zvavari kuda. Vauya nevana, vauya nehama dzavo kumbozofara, you know. Saka takangofana nevanhu vari pa party. Amungati makagara papati mobva masuwa. Saka energy iyo unodrive one crowd zvariri kuti ngatiite. Okay. That's why you said even anoimba worship anodrive one crowd. Ko zvino pakuda kuti tichinamata pakuda kuti tichidai ndozvinoita music. Saka pakuimba bazva munozoimba munonyora mega munoroteswa zvinongouya kana kuti munonyorero. Inini ndino believe kuti zvekuti kuroteswa handifungidziri kuda because Mwari vachidana munhu vachimupa ko as long munhu akazara shoko over ne talent Mwari ndo vanomupa chokunyora Mwari ndo vanokuudza kuti nyora ichi nechichi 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 ngatimboti izvozvi zvipatati chiuya nditi pane zvakawanda zvatinosangana nazvo tinogona kusangana nembavha dzichibira munhu anditi tobva tatoda kuti nyaya iyi inoda kuadreswa tiparidze pamusoro pezvayo because even Paul ndozvaaiita takasvika mukorinthi ainzwa nyaya dziri kunetsa imomo ndodzai adressa kuti inu akadzi zviise pasi pavarume achiadressa according ne situation iri kuitika munzvimbo. That's why even never imbi ndozvatinongoita unongotsvaga maareas kuti no vanhu nguva inoyi vari kuda a song of hope Mwari vokupa mawedze kunyora masongs ano encourage vanhu kuti vakwanise kubuda mu that situation. That's beautiful. Saka ndingati kune ndinoroteswa aiwa ndinongopuwa naMwari the more ndinoverenga Bible more richipinda mandiri rinofanirwa kuflow even kana uchinamata unozviona kana uchiziva mavhesi. Prayer yako vamwana kuti amen uchiri kungoenda. Sure, you. Okay. Saka imi mungati ndiani role model wenyu whether locally kana internationally? Romodo wangu munwandakataka kufarira kubva kudhara ndi Frank Edwards ku Nigeria. Ndo munwandainyansa kuterera zvakanyanya ndichingonzwa music yake ino. Zvaingo ndi motivator kuti ko zvinogoneka zviri possible. Yeah. Okay. And imimi since my mother upcoming like your name has been recognized kwese kwese kunzi maybe asasvika like
muno interact say ni my friends through Facebook, through my shows, especially my shows. Because when magawuya vano yani muri zavo, zana ma grade one crash, ma form four, ma form three, tichitoro ama photo, tichidi vachibunza ma questions. Tichiva nengwa ya ganaka ya kutawara tesi, kana zimungua ma Facebook live, tichiva na time ya kutawara tesi, zimungua vano vunza ma questions pa Instagram, vamo pa Twitter, ndo ma indirect chat na itani crowd red, especially kunyanya kuma shows. Kwa kuma shows, ndo kwa vano ziva kutu wiz medhi ya smedhi. Mungana kato utuonza ano data. Pati vano zoya pa show over, wana ina tina utadiru wa ini. Haku ziva munu haru kutila na ide. Moya ono zo msheza ku next show. Ano uya chimanya because kuru kumunakiti. Saka imi mchengongo temurumu na ano nakiti kwa musu na ano vaira. Jinova jinu zatinga mutase ya kumunahane zita raenda kumberi. But anyway, the chipi chingwe jinja munu farira kuita besides kuhimba, besides tumpone nchitamba. The chipi chingwe jinja munga tumunga talented. Zahawanda. Bora do tamba, do farira kurima. Jesus Rundino it. Alright, alright. Jesus Rundino it. Even kuberenga, mapuku echikoro, ndino farira zingaiti. Because don't forget to call Pino Zoya Teta Garatin is rumors at times. Even Mariva Chivinga Moses, and is right to it. Mariva Chivinga Gideon, white operas, yours, I carry Mombanga one day more. Sagatinetin is rumors at Sukita, but Marivanozo, Kupa, one each of an each in Docha Waki and Danacho. Yeah. Second day, EP advice or that my words, I'm Gadio Kupa. Kunawa chirukungo simuka, they look up to you as a big name, as a big artist in the Jibishamgadi Kwaudza. Yeah, Chandika Udza kuneva mwa never chiruku simuka, especially my upcoming, but never chi nyora music over chi record that the most important part they would is in Zhako Gazwe Namari. Number one. Number two, usaita competition iri unnecessary. Number three, usaita jealous towards the mumwe munu because zvinhu zvese muupenyu zvine chekuita netime. Time ikakwana, uyezve don't give up pazvinhu zvaunochiita. Ramba uchipesuwa, ramba uchipesuwa. Mwari vanoziva zuva ravo, vanoziva nguva yavo. Pazvinongoti ga, vanhu vanorangarira mabasa akanaka ese awakaita kumashure. Ndo advice yandinopa kune vanhu. Nanunga kapepa kakanzi tendera imweya. Matthias Mere featuring Mambo Dutere. Tendera imweya wenyu. Vazhinji dzingasare dzavenherera. Denda rikatenderera nyika yose. Vazhinji dzinosara dzavanherera. Nditarirei inine mhuri yangu Mwari. Inine mhuri yangu Mwari. Tichagara muimba ya Mwari.
tine mi Jehova tichavamba hondo tine mi Jehova tinosvetuka rusvingo tenderai tenderai mweya wenyu vazhinji dzingasaredza venherera denda rikatenderera nyika yose vazhinji dzingasaredza vanherera zvichoda kuenda mberere aiwa izvozvo zvinoita kuti tirambe tichinzwa kuda zvimwe tichinzwa kuda unzwa zvimwe daina ndichigona kuimba ndaigona kuimba pamambo titerere pati ndashamisika kuona kuti akungoti haya voice racho ndorisipo zvaro saka kana vanhu vari kuda kuramba vachinzwa music yenyu vachida kuramba vachicontacta imini vanokwanai payoutube pafacebook painstagram patwitter and payoutube iTunes iTunes futhi muriko ku SoundCloud, Spotify. So it's just Matthias Mary music on YouTube, right? On YouTube, yes. And Facebook Matthias Mary. Twitter Matthias Mary, Instagram Matthias Mary, even on Apple Store. Okay. Matthias Mary. I hope my friends in you. Anyatonzio inini personally ndavandanzwa. Muzoti kana wangwari munhambo tibudei mumweya mbijano unodzosera panongwana chinhu chidikidiki chinokudzosera mumweya ndozvandafila I felt rejuvenated. Saka Mr. Merit nokutendai nenguva yamatipa nasi mustudio tinyatsokunzwai muchinyatsoimba and ini ndafara hamusi munhu anovaira sezvatichaifungira and muri munhu anyatso like you are free and nyatso passionate and we love you and we'll keep on supporting you and I'm pretty sure your friends will keep on supporting you and charavamchona mama fans mama fans kusvika pamurukuda ini mwari wakuwedzerei saka muri ndozva tantinazvo nhasi ufunga mafara zvisingaite cause it's a big name ya tantina yonasi atisati takamboitira zvakadai mashoma tinowana vanokwanisa kuda kuuya and do not forget to subscribe like and share tell a friend to tell a friend where and fara methods me nasanga tinai ende tichinai ende tcharamba tinai saka ndisati ndaenda ndoda kubvunza inonzi program inonzi rising stars wow of which nasi tanga tisina a rising star yeah tine star yato rise kudhara which means kuti muri kuti mimi you want to support vamwe vari pasi vachiri pasi kuti vasimuke ndosaka tati imimi mauya munoita kuti vamwova ni advice yamavapa vanoramba vachingosimuka chamega sure kuti veni vane vari kuma channels edu ticha va director so that the program inoramba ichi vanhu vakawanda vamwe vari kumaruzevha vamwe vari kunana vasiri vasiri support so vakauya pa limelight yakadai zvinoita zvakanaka and program inoita kuti munhu wese achiziva kuti tava nekwedu because vane vachishaya ma platforms akaita sai so we thank you so much ne program yakadai tinototenda imimi ndimi maitoti inyatsoenda mberi and special shout out to Becky's Bridal Boutique for these dresses mungona nhasi ndakachena zvisingaiti ne makeup yacho cause kwangu chia Mr. Miri obviously ndepapi pacho saka tinoda kuvatenda muvavhizitiro muwanewo madress akanaka especially vanenge vari kuchata vari kuda kuendawo kuma events munowawana pana Corner Robson Manyika and Angwa Street pa Ahmed House second floor Suit 204. Msaregire. And please continue to subscribe and share. And obviously, you have to also subscribe to Mr. Mary's channel. It's Matthias Mary Music. Saka musaregire. Tinotemba nemi, my audience edu, and tinongoti mrambe mchiti supporter. So that's it for today. We'll meet on our next episode. Thank you. Thank you. Shamwari zhinji dzamunoona idzi ipoizen Shamwari zhinji dzamunoona idzi mapfumo Shamwari zhinji dzamunoona idzi ipoizen Akati ande kunofara iye akagarira munzira Akati ande kunofara iye akagarira munzira Akati ande kunofara iye akagarira munzira Miromo yavo yakasara utane musakari vanenya Shatinga dai takachere ya ya shatinga dai takachere mari wenu miro yavo yakasa utane mishe mari wenu
zvapera pavakazofunga mangwanani vakationa tiripo vakatiseka tichitambura asi taitozvishandira asi taingova nekutenda mwari anosimudza maro asi taingova nechivimbo mwari vachatirangarira baba vaingondiudza zuva nezuva mutara vaingondiudza zuva nezuva kunamata kwakanaka tinoti pamusoro kunamata kwakanaka tinoti pamusoro kunamata kwa